nasi zvirikuratidza kuti tsumo yaitaurwa yekuti vana vemwa avashinure musi umwe chete ichokwadi kugara kwese uku vamwe vakanga vasati vashinura. Munhu wese ane chekuita saka zvichinzi ini newe tine basa. We have been so in so many trials and tribulations under this government. Mutungamiri unotonzwa zvinobva kuvanhu wozadzikisa zvino zvevanhu, kwete kuti iwe ndiwe unodza vanhu zvekuita, hazvisiri zvino.